chatasimudza kudare chatasimudza romapudzi kuti kudare inhawe kutadza kuwirana pachedu. Isusu kamutasa takaroora pamapudzi. Munin'ina wangu ndiye akaroora pamapudzi. Aroora akashaitirwa nemudzimai asina kubvisa pfuma. Saka takaungana semhuri takatashakurwa pamapudzi. Anogara kuHarare munin'ina wangu. Saka vari kuHarare ndobva watirifeya kumusha. Musha ndokune wasara kune wamapudzi apo wataunza kuno kudare. Wauya kuHarare takaita mazuva tichitaurirana kusvika tikazi mufi tizomuviga muroora wedu. Pakumuviga muroora wedu mudzimai wedu isusu pane mari dzatakabhadharawo. Takabhadhara mari inokwana 1165. Ndobva watipa list yezvinhu zvawanoda zvavari kuda iwo. Saka mamiriro akaita listi takaona listi rakanyanya kupfuura nemari dzimwe dzakanyorwapo dzakanyanyisa. Saka uyu mudzimai tisati tamuviga mudzimai wedu takakumbira mhuri yepamapudzi tikati waende kumba kwemunin'ina kwemupasha kune nhumbi kune mbatya dzemufi ndobva warongedza ndobva pasara zvinhu midziyo mikuru ndo yakasara inosanganisira mubhedha, wadhiropu, kitchen unit, firiji nezvinhu zvidiki. Wakatora ndiro nembatya dzekupfeka. Watora takunowiga munhu wakauya nazvo kwatatakachengetesa munhu kupala kuprivate kwatatakachengeta munhu takunotora munhu titende kunomuviga kumarenga. Ndobva wachinja pfungwa wakutidzorera zvinhu izvozvo isusu kuti tafunga tichitora zvinhu isusu kundobva taramba kurekerera zvinoita here zvinhu zvauyiwa nazvo kumarinda zvauyiwa nazvo kumakuva apa mabvuma kuzvirongedza kuzvibudisa mumba mambozvibudisire chii mumba. Tobva takuramirana isu takazviramo okedu wakati isusu kana zvavari kuita sezvizvi takuita sekutakudzorera mufi mumba. Mashini dzake dzambobudiswa mumba dzoenda kumarinda todzidzorera futi mumba. Saka mwedzi wapera isu tabva tavawinga pamapudzi apo kungarosa makwavo vatamboedza kuda kuti titaurirane navo. Saka takatisaurisana tisikuwirana tisikutowirirana vachitomboitipumha isu makauraya mwana wangu tichitaura kudaro iwo waifonderana pane waifonderana navo isaiwarekodha before takarekodha iwo wakarekodhawo tisikawarekodha. Pane waitofonera vachitonzi wadzinge wadi warikude chikwe papa wabatire matemo wadzinge vatanoti asitowirirana achitonzwisana ndosaka tavaunza kudare. Saka no handisati chikumbiro chedu chachiri pakuti midziyo yakasara iyi waigamuchira isuwo paroora palisti yeroora iyi tino zvatinokwanisa kubvisa kunyanya kudanga remombo tobvisawo dzimwe mombe tichivapa zvinhu zvavo. dzirikuzvizva ndopokana nezvari kutaura inini chakamiri hatizwisani nanha uye handisi kuya kuti pakurwisana. Chendatoya ndawai kudzitereke komuri ngoti ndimwi madzishangu ndimadzibaba ndakabudosauya ndati ashei handina matukano bana wangu chezvakaita mwana wakashayika nguva mupomangu baba wao na mai wana akashayika apani nguva yakati. Saka anhu aya akatore vana ava echifunga kuti masitedi kid akazoshama takushizoya panguva yakashayike mwana ndauya nababangu ini munin'ina wababangu takushende harataza mwana washayika chendakangamba nkuzwai nkuzi mwana washayika hana kuziva kuti kuvhara kana kudii. Tadaro iwo vari kuti manje zvadaro tambosvika tichibvunzurudzana akati aho kamwe mushonga
asi nandi zikuzwe decision yacho kana chitaka sokugusira kuti mushonga wacho wakaba zvakadini, asi wakati mwana wanyu akamwe mushonga ngoti mwana azo akangofuma afa pasina wakataure umbo. Zvadaro inini ndakafonerwa kunoku, takasina mari nababa kunoku, muningi wababa takachiboti sikakwa kutsvaka mari, tatsvaka mari mufuka takazoenda iwo watu wanofuka kwaane 2 days kana 3 days kwa tachizokwira kwachienda kuyakuya kwachituma takatuma tichienda imotaure vanhu vakatidana uko kuti takazwa soka isu kumushauri kuti mwana wakafa upi, vachizouya auya paya ndo pakatanga izvozvo kuchitakudzana zvekuti vana vese ndakabavharira vese mongoziya mazano afana emazano nana emazano. Ndakati ana mwese garai kunzvimbo ndo mutemo wangu ini kuti ana hazi kunatsoukwana. Ndakati atiri mandeziva ndotitaudza tichizwana. Takatange kutaura kubva kuma8 ukoko kusvika kwechizedza kusvika kuma10 takati kukohwe tichitaudza. Saka mabooks aripo, mari ari kutaura isi mabooks nawo etakanyorerana mwana wacho azozotokwanisa kuzvisvikonera mabooks kana kuti ainawo tochizozwa. Saka takataudzana kusvika tasvika pekuti manje baba akazoti manje baba munini wabangu akati mukorore sezvo aya ambobvisa kudai atambotaudza kudai mwana ngaadini ngaakozwe zvakanaka kwachitaudzana paya tobvisana paya isusu nababa takazobva kumba kuende kunozi kumapara chakaurai mwana wangu nachiza. Takazobve pamba isusu kuchende kunozi kumapara tasvika nemukunda uyu ndiwo wakazotokazosvika chiti akuti baba ndakutopindamo ndikataiwa zviti zvekuti isusu mwana tisamuona ndipo takazotorwa inini pakuzwa kuti baba acho ndione ngapi kwakuti azopindemo nababa mwana wangu akasvika apo ndikanga ndatorasika kuti abreak tikati ndiupo wacho ndiyero ana azondibata pandatisasiresewozobatwa paya ndatoshaika kuti tichafa ndikati urumbotauri kuti ndikazi handiye mwana wakanga akaita yakadai. Saka ndadaro takangozobakawa paya kuti ndazongogara panze kasaka zvamira sei zviro zviri kufamba sei kazaude kuende kumarinda ino ndo inodzipara ine ndakabva ndatirasike katakafungobatana vako kutachende kocheka muchimotika chitakasvika kusitogara kwachifambise basa rese nana akanga aripo nevese tiendepi kumarinda. Taende kumarinda pamba apa musati takatiri pamba apa takatoti pambotitsvakirewo chikafu akati hatina mari saka tinodya sei panapa zviravira hatina mari zvakanaka kwazvigona kuti mari dzedu uchipara akangati wawakaaauekubatsira. Takaenda kumarinda, taenda kumarinda mwana wakakoswa zvakanaka pakati pekuti rinda rakavara palevel yekuda kudai ini ndakazokwendewa ngemuzukuru kudai kuti sekuru anhaya panapa ashoma tisikuchawa neuwandu hwavo ana mutasa ndo pakatangotorana hwani rinda rafusirwa kusvika pahaiti yakadai kubuda ichitiza. Saka takatanga konvinzi nababa pana tichachaona bangu zviya zvangu tishusha rinda rakasara rozopedziswa kufusirwa makamusitena munhu pamutasa munzvimbo yemarinda iyi takasara tategaiswe pamapudzi inharaunda isingasikuiziya baba angasikaisi lagi yacho takati tona tete ekwasaungwena anoziye zvinhu ndokatosvikibasi tazotomira paya tatamabesi iwo akaende kosiye munhu waifonana naye munzvimbo iyoyi waikonotana naye akasandikashinga mudachimoti takazona paya kuti munhu ndowanokompitana anhu adzurunaya takazongotorana semhuri paya tikatochidini tetakati aiwa zvidesi vamukomana ngatishende kutara ngoti paitifambwe kuende kutara kuende kumarinda. Tasvike mutara takaita noka takati sakadachi anesa tabochema paya tetewo bharata katana mari bamukomana kanyotsaka tochidini hona yamachatajapo zvadaro zvanga zvadino ndopakadarike motika yeDDF yeDDF obva toimisati obva itelake obva tokumana. Saka takatozitangidze kusvika kumbaka kuti tangidza chingoti takazotone motika dzashe dzatamasire musiri muzorori obva tazotoskwedzwa muzorori akati handiri mari ino akabva agidai kutwenzera kwakuti tatosvike pamba kototepa pano munyai zvitaitirwa nganhu hai zvambonyai kudini kuti atitatire kumarinda. Tadaro nababa ndobva takati baba angachide kwende gweru ngoti akanga anezwa kuti dzimwe nhau dzamwana wakanga aripoko ndobva akati ini andishangani pamukorere kuno
ndorora ndapa mutari kuzoita kuti mangwani ndimukire kwedu kumabhazi paya mwana usikuita musheba kugwedu ndokuti tichitaudzana paya neana paya katochitaudzana tichitaudzana ona yana ndo vamire zvaita saka baba ini ndicharekera chiva pega maona izvi zviri pana tochifaura tikatasvika tichitori takati tori mubhazi mazwa tiri mubhazi rara remangwana tadaro ndakazwe foni yakuuya ana amukova kufona baba unoku tawingwa nganhu esitikaze bhazi ndimu makawige munhere nezuva taona kuzipa machanela panopinda anhu ageti paya tikati he kazapane midziyo yazara ipopa saka tatobaka kudoke kanzo rekuti azi kuti muri makaipe munhu zuro pane midziyo yapo midziyo ngeyani midziyo ipi ino babanga atozenga kudini kwacho chitorana neanhu achekanzo muchione midziyo yacho kuti ngeyakamira sei azosvika kwaya neana pachizapakata midziyo ngeyasisi amwe akati ngeya munini hamwari wakazoise midziyo ko ndiani akati achiyazi saka tatobatwa ngeanhu esi tikanzira kuti muri mune hamai torai midziyo tiba kuti mutione parira paine midziyo anhu epamutasa akatore midziyo kuise kurinda ti midziyo anga ari mapulesi madhishi michinyi zvimwe zvakangowandawanda zvechidzimai nezvimwe zvakakusiyana zvinetariro zvakazvimwewo ngokuti patakaende koige mwanaka zvidziyo zvese takasiya takaendese mbasha nemichairo ngo takati azvaite mwana zvatigumbusa ndikarekera ngati mwana zvoita zvatigumbusa sakaona tamboise zvinhu zvako mumuri takaendese michairo nemafoni ake nezvese zvidziyo zvese takatikazvisari tichazodopinde pachigasi chezvidziyo ngoti kune mhuri saka zvadaro kanzuro yakavadzana kuti hazvitiba kuti imwe muri mune hama yakatorai chichi ndikati musatora midziyo ngoti midziyo izvi zviri mumakomana mutasa ndo petakagumisire kutaura nana mutasa wakazonga ouya ngebekdo mwana akufona kuti uri kundodana kuti wari mukunda uri pamba pamukoma ngoti apasina antu anandi wakakasarira dai unotora ana sei apedo zvaita kutaura ikweyi ngoti aya tichatanga akataura kuti hapana chemunoita bakwetiri ngoti akavhengana macid mapurisa masoja saka isusu tiri hurumende ndikati hurumende kunomisikayo kunganda panapa kwendiri izuda yemunhu wati murande hurumende ngekuti hamungadyi mwana wangu muzoende koditsika pahuro kuti angotirane hurumende isusu totsike mwana wangu takadya tikati kuti mwakadya kachimborya muzoti mwapedze nyama yacho mochizodini mochizonditaurira kuti atapedza topazi kuti kumwe kuti zvakanga akutaura zvachinope takatsika saka vanhu vopamutasa takagara pane vakuti makadaisazviti kwanengatatichi pane tezvatirezi zvadaro ndaude kuenda hangu mapeto inini ndakazofonerwa ngeana kukwamutano baba huyai kuno ngoti ndarega hakuna anhu ari kunopati ndazosvika paya ndakasvika paina uyu murume uyu iwo aisabile kangushaya saka ndakasvika wakara handisi kunga ndasikazi pakanaka iri akuru mazira zvinoromutsvaka pakanaka ndimwani kazatise kwana mutasa odi yacho nasitodaya muforo ndimwe kwana mutasa api kazai kwana mutasa kai pakarova fiona ngoti mwana wangu senemu yako waizifiona saka mwaine rinoti akati baba tauya panapa kuti taure ngenyaya yembasha ndikati motaura ngenyaya yembasha dzipi mbasha dzimwe kasiyebva marinda mbasha dzipi dzimorotitaure nasi akati vakasara mibhedha nechiyapeni zvakataura ndikati aiwa zveiona imi kuti mutasa arisi zita doko hamutongi matasha kana madhongi pamunotenge vanhu saka nyaya mwayanai hamwaipinza ngemushwe imwimwe endai mouya nemabhukusi titangire kumabhuku ketakasiya mbasha ndo dzinozogumisira ndo pemwairasika basi nyaya iyi akanga aise $10 yayo kuti icho ndikati nditoriba mari yenyu yekusuma icho ndikati handitoriba takabukanizana obvazoti apa pachingotora imwe zvinokutaka kupora ndati handibatiba icho handisipoge mari saka zvadaro ndakatauzana paya ndikati imwe mukuti mwada vanjana mutaza shona hama dzangu dzakaunda chenai motsvake mari yekuti ndisume hama dzangu ngoti nyaya ngeyeroka mwana wangu para kwake ndakamuziva ndichiziva
Sheda motsaka mari kuti chitume hama dzecho zotangira ipopo. Uya tui pano padodo pangoti pano padodo muno mudoro padodo tozokanda usintaro betnenda kwakaberekwa ana nekumsha kwangu ili. Ndo petakaonekezana na Mutasa. Ndo pendoone samasi yako uya ndibata. Ndo masoko mshangani. Wala Mutasa mlichotara kama kwata mambo taure mlichotara taure ba msuru changandire alipati kujinyeba pale mwenye wa kunzera pale zvakusanaswe mnafunza msuru changandire msuru baba ndiri ndakashikirwa nemukadzi ndinoyeuka kuti baba mavaya kumba kwandinogara mukasvika dzimba mazvakana kana mutambuzi mutatina mbuzi watinonyara tofunza Takapedza nhama isu wakatizwa wakangasipo. chandinobvunza muna baba ndechekuti zvamakatora hembe mumba makandiudza muchiti mukuenda nadzo dzinofanira kufusirwa nemufi. Chikonzero chamama kuti mimi munodzora hembe kumba kune vana chakachiricheka. Hembe dzindakatora Mutasa ngedzekuchiurira mitsvairo nezvimwe zvakasiyana zvaisenzesa mwana ndinotora hembe ba. Ndo ndakachiurira kuti nditaure kuti mwana zvawakaita zvakashata. mapindiro ndakachiurira Ngoti zvaizongafanira ndarama. Ngoti amwe akazoti pachimanyika manje mwana akanga adai manje. Mapo. Alright. Naona mtu ndima kama karono mbuno Oma. makaite marori kutanga kwenyu kwamushapa Kunoko atisabva yakauya. Takugara kwaRarare mudzimai. maengana mbuno mungoti chii Pakareswa mama. Pakareswa. mune motaka iye mota number 1 mugari mbuno munhu kusvikira afa usati musiye pamushapa akaruka makambonga maziisere mudisire mwana wenyu Oma. makaziisirepi Kumba kwaRarare nababa wavo. Baba nyakuirika chaiye. Ngaisoni nako. inoti first appearance mungandipe zvamakaendesa iri pano Yanga ingoritsvakira kunotiti. mukatipaure ndito kuti takaendese $2 $4 kusvikira pakati kuri pakati Makafuri muna gore ra 2005. Sure takaendesa yakwanisa $20. Asi kakanganisi mazuva aya. pakati $20 Kanisi kakanganisi mazuva aya. Mumatsaraswa chief. tinoda izvi tinanga tichiri kuda tinotaura takaendese $20 $20 apo asi pamagara upenyu hwese kusvika mumavi Oma. zvakafa panipindisuzvo zvanaka akarwara Haana kurwara mama. akaita Chakaitika ndeyekuti tingati zuva rakazofa risati rasvika ndakarobva kubasa ini achiti unoziva kuti ndada kuenda chitoda kuenda kupi achinoenda muziva ndada kuenda chitoda kupi kuti hedu tinopa pandaitofamba mugwagwa chidhiraivha kuti pandabva kubasa umu ndikunzopera simba idoramo nditsikana magiya mabreki ndizoti pera simba ngarimbofambe mudzimai chichikuite ndakambobuda takubuda chichienda kuna pasita wavo chiti kwaenda anzi aina hachaendi ndamubuda shuwa ndikana kuna pasita wavo ndakanamatirwa nevana ndikadzoka mumba nguva yandakadzoka mumba
yakabva ngobudawo bvaenda kubedroom. Vadaidza musikana kangu, takachina vana vatatu, vadaidza musikana kangu kuti odhiro yakuno. Ndobata ndichidya, tibatedza tichidya timutaini. Ndoona maminitsi ati wandei, mwana asina kudzoka. Ndobata ndazotenda ko chii? Ndosvika musikana yatochimudza, mama ati muzoe ndoda kufa. Ndoda kufa chirudzii. Saka ndokuziva munhu wangu ndaiwirira naye. Handina kana maoko angu pandakamurowa, handina kwayo kana kwakambonditonga kuti ndakabhoita zvakati. Ndinganyepa. Saka ndakatoti nhaiko mainiko, kuda kufa, kuda kufirei, patanga kuseka. Mwana ndopakazodaidza kuti ndiko mukomana mukuru. Akataura kuti uzoe ndoda kufa here. Inini ndakuda kutoenda. Ndokuzoenda nhasi kana mangwana. Asi ndoda kusienda kubikira. Asi ziva kuti pana dhidhi wenyu pamuchange muri. Ndopandazoti irorodza mataura kuita hausiri kutaura. This is the spirit. Ndopakakwanisa kuti we. Ndozoti ndokwanguva unonditora. Ndodaenda ndi munhu wakangwara nguva yepo ndikandangomhanya kuti nditsvage kubatsira. Takangogara. Zimara munhu takangogara. Takangogara zimara 10 o'clock. Ndakaedza vanoisa mabhedhi maona kuti uye mubhedhi titi vana vakachema kuti mama mudosiya nani. Hanzi kuzoda kutoenda izvo. Ndopanda kuzopisa makii epaseji. Munhu akakuda manheru. Ndopakazondipe makii. Takagara. Maini kuda kuendepi? Kwezvoti akakatsamwa, hatisingatsamwirani. Aitoenda kutoseka zvazvinoti zvamutoka zvipatata. Handiti kuda kufa. Chichamboitika. Pandakazongozoti it's a spirit. Ndopakabva achinja. Unochinja kwese pandagara padhuze naye kuti akandipusha mabhedhi medu maomba akandipusha baba. Dzimara takagara. Dzimara vana vakarara. Around past 5 ndopakabva. Ndakazoti maybe angabuda. Ndopandakazoti ngatirare zvichenga ngatirare. Shoma 11 nguva akamuka akavhura wardrobe akatosvika mekapu yake akatogeza. Mekapu yake akatodanga tokuendepi ngatirare. Ndasina chekurirana naye ipapo. Ndoenda kana padhuze naye chiri kunyuka ngatira pamubhedha. Aitondipusha. Dzimai vangu vakuseka. Ini kuti ndichirara pamubhedha asingaiti. Ndodachidova angati ndipe makii. Ndandachoti padhoo hapana handasina kuloka. Shuwa ndoba ndakatora chiya ndandagara padhoo. Ndagara padhoo saka ndinoziya ndoti nhasi mborwa kuti bhoti kati ndakone mhaka iyi ndakautadzire. Asi pasingozondira kufa here. Ndati haufi. Iyo kana pane chandakakutadzira ka alright ini mangwana mota tinayo. Ndikumiridza mumango wenyu kuti iyo amushuwa tezvara wangu mukoma wavo tezvara vane imba yakasiya. Ndikupedza kuti mabonyi inini kana chandakakutadzira ndakwenda une munin'i wangu. Amushuwa ndakafondera wana mumainini wangu muni. Because munin'i wangu nomunini wangu kati asina kutaura nei. It's too late. Saka suti maybe yanga spirit wedu zvabvepi tangogara makuseni. Ndasozotwofu. Tagara makuseni around 5 ndopakabva amuka mubhedroom mune washing basket. Akatanga kusarudza hembe dzamune dzakaisa kusaiti achitora dziwani. Ndopa akabva abuda. Ndati ayo siya nhasi kusikwata. Tine munhu aitibatsira zvedu anouya achiwacha kana vari busy. Hausikwata. Ndopa akabva abuda. Saka inde akashandisa nemaganda atoenda pamba. Musi tichifamba rumuzana. 3 munhu akatoziva makeys. Kii ndepa akamupinda padhoo achiketere chikeche. Ndakabatadza kuti asi pfungwa dzavo dzisota musha. Ndopakabva kuda nemupaseji yekuseri. Time yakabuda iyi indaona kuti zvapera. Pfungwa yati yapera. Ndakazotora kii nokii pandanga ndaiviga. Ndabuda ndidhora wakapinda nayo. Ndatoona akusara nomukadzi atogara naye. Ndopachadzoka nokuti wakafa muri muna November. Pachadzoka muchakaonera ndadyara. Ndakatoti nyaya yemukadzi angarongonesa zvake manheru. Ndaziwe iyi ndopandakasimuna arara padhoo. Ndopandakaenda ndatasi ndopandakatora. Ndakarara ndakatoona sunengu ngekurota kune mhepo iri kuichindikanda matombo zveshe. Ndopandakapepuka. Ndati ndingo. Anzeti. Mama ati zvanzi mama ari kuwacha. Ndabuda futi ndararongera. Ndoona kuti sei ari kuwacha. Ndamuti akagumbuka nei. Ndo pandakabva ndadzoka futi kunorara. Semhepo iyo yakauya futi. Ichitangori kublowa asi yaikana matombo ekwandi. Ndopatika futi. Ndandingo mama ati zvanzi mama ati ari kundotenga chingwa. Paitachi kuti sei kwenu. Ndakati tenga chingwa ndowanza kutenga chingwa dhiri wakwenda kubasa. Mwana uya akati kuti huvha mota mukati. Dhiri wada sei kwada kubuda. Ndikochitora mabasa angu emaoko. Time yandakazobuda panze. Kanza mama wari kufowe.
saka vanga vapfeka zvimajaketi angangadai vakasa maoko avo muhomwe. Saka ndopa ndakanda mhanya bedroom ndandaenda kuseri do ndakati aiwa mambo akapinda ndoda kumupundira kune manhero andibetserei ndo time yanga mudenga. Saka akapisa munhu aiwacha ari pane madhaka akapinda kwira step by step. Time akapinda mumba ndopa ndakamupundira chingomupundira kudai anonzwa poison kunwa poison ndopa ndandomhanya mawakuzanda kuzouya mone maingwarise wamapoison wazoenda mota kutora mota kuenda next door kuenda tataenda parehab unodzurwa rehab kusvika mota dzotairwa dzidzoda zizoti apinda papi kuwedza fone hapana zvakanzi option ndei ari option eka ndokundira ambulance ndopa ndakadatora ambulance akati it's either pari nyatwa okunda kuchitungisa ndati ayo ende ndiri kuchitungisa kuchitungisa kuti akuwandiri wasvika kuchitungisa ndapinda naye nokuzoona vanhu vanomwa poison manesi muzo zvaanombera kuchipatara so akasvika akabatsira kubatsirwa asi ndandakuona kuti ndandisadaonawo munhu kuti ndokutsasa kwa mafiro akuita here ndopapa achingoswa mvura achirutsa abvaswa dripi ndokanakazomubvunza kuti ndonomwaka iye akanditi ari muchipatara ndokanakazo ndokasumbe dzakataura waoneko ndiri kupi kuchipatara inomwa poison atamwa poison sara kuchengeta vanhu paunda kutanga kutochema manesi nopakabvazonda sevha ndidaidza munhu amushaziva kuti pane drip ndoatazodokta ndiona drip amusha drip angasingachapinze mvura yaoneisa bana dokta drip mvura yakuropanase rakuerera anzi it's okay ndokuti andozoti handinoda kuza kuti mwaaa asi drip inoranisa kana vanomwesa wagangoti society pamwanhu vakuru vanga vari mumuwadi vanozvano munhu aita sei tofawo ndokuti andopakabva kuti it's okay ndadaidza unomwenesi anzi ndonozwa waniko ndotonzomainiko vanzodara vazoti hama dzake dziri kupi ndati ai vanogara mumusungisa ndosvikataima kuti ndikufondera namaiguru wasisi wake unamangwanasisi wake waire varipo atsana ndovanhu andaikuziva chete ndopa zvakanzi ai wafonere vandaedza kufona ipapo komaongo ari pakati pangu navo ndopakabva asvika ndatofonera kuti andozvekuno wadza kufona so wakafona ndokumba wakaenda kumba kuunity kunowa kumba kwana wadzimai vangu kuna nasisi wavo asi vabva vakataura vangoti tazvinzwa asi taita vana vadiki kumberi kwedu kuna baba mushuwa ndomusi same date ndomusi mhuri yekwedu yakaungana ikauya pamutare ikataura nababa. Ndikubva pane mbasha dzakakoyiwa munhu asati aibva mbatya vana baba amushuwa wakauya kumba hazina wakadzitora ivana baba baba anosvikototora mbasha asati aipiwa here kagoye mbasha ine munhu asati aibva Azana baba nokutora vasikusina kwapa here akati chipa akazotora ibete akapinda ega wakaenda kwakukinurira imba wakapinda wakarongedza soko ranzi rakachuurire mbasha dzaichuurirwa munhu avizhwa here kana kuti asati zvinoitwe kwenyiri kuti munhu akanga afa mbachatombochuurirwa ndo zvinoitwa here kana kuti munhu akanga afa aibva pedzisira tode kuone mbatya dzake tozoparadzwa munhu afa moparadza munhu wacho aibva moparadza munhu wacho asita aibva moparadze mbatya kwete isu kwedu maitiro anoita semunhu anenge azvibvisira upenyu kuti azvipfudza nhupi dzake dzinotorwa zoiswa mabhoiba nadzo ndizvo zvakadama ava isusu takawakumbira
ndozvakataura kuti aipinde mbasha dzake dzekuti kuti munhu wazviuraya. Kwete isusu sekuona kwatakaita kuti munhu asati avigwa nemauriro ekumba achiti aikunongedza hembe dzemufi nentiro nekuziva kwataita zvichiti aiwa avari kutoenda kunomudya nazvo takatongofunga kuti matorero auri kuita semunhu akasati apfusirwa vari kunowiga naiti hatina kuzoita waidzida zei patya munhu asati avigwa sematorero akaita mubvunzo wati awa ndo wakataure zvekuti tinode mbasha here hongu amabudzi munhu asati avigwa ndimakataura here kuti munode mbasha. handina kutaura kuti ndode mbashaba tete ndakanga ndiinawo akati sekuru ndaide kuone zvidziyo zvemwana uyu tione mamirire zvakaita tete saumezire kuti taakumbochurira rakabude muromo makwasha here kuti churirai kana nendini makati vhuraya pandimbochurira tete hanzvadzi yangu iri mwana wapapa ndio akati ndativhure tione mune mbasha baba tavhura moya mai akati tionai baba zvezviri izvi manje ngatichuri munhu asataipa asataipa nhumbi idzi dzitora kuti dzirambe dziripo imimi mati sekuziva kwenyu maizive kuti munhu kana akazvigurire upenyu nhumbi dzacho unoenda nadzo andizvo zvamataurwa imi mataurwa. Saka nhasi pfungwa iyoyo maakuirasa sei makuti nhumbi ngadzitorwe midziyo mikuru nhumbi diki zotaita sedzokutarwa mudenga. imimi wakakutaurirai kuti listi yezvinotorwa ngeizvi neizvi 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 muri kuziya ndezvi pamusoro chakamira amudomere mimi kuti muzive kuti ichi ndezvinototorwa ichi waifanira kuenda nacho hatina takaisiwa asi mauriro wakaita kumba wachitasainini nematorero awakaita ngatimbosiya uyu rufu urwu hwanga humbori papi rwaite pamba penyu here hongu asati amuchimira pamba takamuchimira kumimi wangu aiwa musatinyepa musatifenda ngekunyepa izvi zvadaro mwana afa aya akataura kuti hatina kwekumuchemera ndikati saka musina kwekumuchemera ari mukadzi wenyu tozodini ndakazokanzerwa inenge hama dzangu kuti honai mukoma kana maiti sekuru sezvo baba wakasiimba torai mwana mwendisi kumba chimira yamapodzi pamusoro ichangaaitoti ndibvunze bvunzo ngechekuti aya ataura kuti takatizwa saka zvaindishuke kuti iya aizotizwa sei rufu ruri kuakwasha akwasha aimbotizai chende saka ndabva ndaziva kuti zvataurawo aya kuti takatizwa ndezveshuwa because rufu harusange pamba paopa rufu rwainge vanatezvaro saka kutiza aikwanisa kutiza chindoti anatezvaro acho kwetiri uyo akati hatina mari bai kutenga mirai vakadaro pakufa kwakaite munhu pamusoro echangamire murungoti uyu uri kuti mwana wangu wakadyiwa uyu wakadai clearance yemapurisa kana kuti yehospital yakamboti kudini amapudzi hapana chitakaona bai ngekuti isusu taizi takadai ngoti namudhara hatina chitoziya kana zviri panana chero hatina chitakaona tinakupana mabheke kuchipatara vamabudzi mungatipa here zviro zvenyu zvemukunda wenyu wakafa pabvisi $20 one semadataswa mochipolisi yekuti mukunda wangu wakafa kuroro kwakaitwa ndakandoone $20 basi hino ini ndiri kude zvakati kusvike pfuma yese imunoda mungatipawo here deki yazvo handina chendinotaura pachangamire kana listi ngekuti inini handina kwadzinge mumushaba masoko aya anofanira kutaura musha mambo kwete kudaro
ndakashaya kuti akandise kudarisei anombopokanizana nobaini amapudzi kana nyaya yakudara kuchambiziba no mazwa ndimwe akurashikapo imi mangwana mukazouyawo kudare tomudere mwaurire taura izvo muri kuda inini zvamamubve kutaura kuti aiwa inini akandide pfuma yangu takati nemabhuku bhuku renyu ripetaradora bhuku tinaro ongoinera nezvatakabhadhara saka parubvita chakamire iyi ndinodai kuti wamutongo wekuti ndichaje zvedikuda pamwana wangu kuti izopinde panyaya yakutaura nhumbi tombobuda pasi tombonana mai tombotaudzana amberi kuti ndikarasika here ndingataura here pamusoro yama ndinoti awa kuti bhuku rekuti naro hameno iyo hameno pane zvandaona kuti kana muine renyu bhuku handiti hapana chinongoshamisira kuti muapore nekuti haasi tezvaro amaifambidzana naye munofanira kubatana muratidzana bhuku zvichitara kuti imimi hati takapita online $20 ndiye ire bhuku aiwa munhu asati afa ndoyanga akabvisa uyu paakazofa pamusoro yetimbotaurawo mukwasha wedu haana kuonana naatezvarake atezvarake akanga afa kare kare mai nababa emudzimai wake akafa ananga amhanda asanga asati atombototorora naba kutotange kutomumona mwana wa45 mukwambo wedu pauta papo tanzi ndakambobvisa $20 ini ndaigara nababa nguva vari inhema mutasi pawakabvisa $20 uchiende kumusha kwanatezvara uchitaudzana natezvara kubvisa $20 dare racho rainga nani kwamabvudzi awakaona pandakabvisa 20 vabaongwashaya tezvarongongwashaya awanodechuma zvinhu zvekupenyazemunhu zviaona imini ababudzi ndimueraide kuti ndine matsvakire ndangu akati majazi angu akati machari angu akati chuma changu chakati zvinhu madeunozvanazaa zvazamazuva here ndikuzwa shakani kana musingazii zvinoitwa imi hamuna hama dzenyu munosvika kutorawo hama dzenyu dzokuti apa pandinobvise chuma munobvisewo chuma chomudonyi wakafa kubve kumatsvakira eno majazi machari kusvikira mombe dzimoziya dzimutedwamusha wenyu motaura tochipinde mudiscussion zviro zvacho izvo zvese inini chakamere ndisikana desi 103.5 ndo in short tikarebesana besoti chepe ngauze 3500 zvinobata kwese ngokuti handichina hama handichina kuzoponesa zopiro tipate tekwani zviro zvangu zvese michongoni zvangu yese chubata kune zvese ndabatanidza zvese kwezvakatangira nepezvinogumira ngauze 3.5 tochizopinde pambasha ndinokukocho chakanaka first statement kwakanaka mukanditi bumbira so zvakanaka kudai wemwari wentauro chimwe ngachimwe munotaura kuti zvendataura kuwamba kuti kuti isine mwana wenyu kuti asazimbodaro munobvange muchironge zviro izvo zvizvo kusvikira manyaruzotsapa kuya mamusha menyu tsika dzemunoziya dzemumamusha mwenyu dzekuorwa kumunhu after that mweiti chinde mumatsvakira eni mopedza majazi mopedza pfuma makaronge zviro zvenyu pane zvindikuona zvakarongana asi makaronge zviro zvenyu kuti awa atodowe kopi yacho izvi munoda kuti pensoti papfuma yangu ng'ombe dzangu 12
ng'ombe dzangu inini ndinode 12 kana 14. Kana asina ng'ombe vanganipe 3000 changu chalimwana. Zvane statement. Zvakanaka shangamizi. Munotinyorese panapa. Tibve tatonyoresa. Amwari zvenini munhu. Tiri kuronga. Saka tati kuti mati ndinyorese shangamire pamwe ndagura hangu pamwe ndasitogura ndotaura kuti mati mubata ndichitaura kana kuti mati toite dumba ere kana kuti mati ndanyora kuti pepa racho apa list ungakatipa regular hausina hawo kodi isi makomiti nawo tine zvatakatobhadhara tine zvatakatobhadhara yandepa namweri wakabvisa pamusoro sangoti mari shoma shoma mari kaitaure kunoku ndiri kuoneka panhamo awo kuti tode pfuma yedu awo ndiro wakabvisa $10 muromo $20 muripo $250 $280 manongora nzeve $40 manyarusosa $60 mumburamunzwa $100 mavhuna musana $150 makaninzwanani $150 yakabhadharwa matekanyandebvu $30 yakabhadharwa folya $25 yakabhadharwa mafukudza dumbu $200 yakabhadharwa matsvagirai kuno makati 2500 then haizobhadharwa masungiro 100 years ndopamakagomerana obhazi danga mombe 12 muchini mode 400 imwe ndozvamakataura kudzosa ndiro $10 toto yacho yakazoiswa kuseri kunoko makati 1165 mafigures aya mari yawakabhadhara parufu toto yacho yese 1165 tomainazva from toto yese zvaidiwa paka ndizvo asi ndaidoti ndimbotaura ngepeji 2 changamire pamusoro izvi pakazi zvimwe macharges acho akazi kutaudzana paidikane mombe anozi kutaudzana $400 shoko azi rerufu rega pasi paidikane mbudzi $50 ipeji 2 yezo akachaja mabudzi kutaudzana mombe $400 kozazi kusataura urwere aide $400 chakauraya mwana aida $400 aya grocery azi remutambo $400 pamusoro amabudzi pakuora kwawawo titore grocery kabva makarera tomharosa ndiro apo pese atipokanidzana po vachangati ndopetaitaudzana po saka tiri kuti pane pari kuite kusazwanana ere apa kapane chikuru chaapo amabudzi pangasaite pangade kubvuti mambo abvunze ofcourse yapadanga apa makamabva apa bhazi matsvakirai kuno 2500 aizobhadhawa ko bhazi danga mombe 12 machajire inyenye kumushagwenya panonga abvunza 400 imwe saka changamira bvunze toto yacho yaimbozi mari saka ndakushutika kuti ndiweke toto pane zvimwe zvakazi azi shoko reroof $50 kutaudzana mombe $400 then kutaura urwere $400 chakauraya mwana $400 grocery remutambo $400 hazvisi pakuroora ere alright saka pakuroora panochizoende pakuti makati sutu yamai $280 boots $100 watch $20 breki rine shuka
$6. Chai, $50. Branded, $100. Grocery, $250. Raku futhi grocery. Grocery, makapala pamba kusekelisa. Aisha kati. Asi makambobvisei grocery. Grocery. Panga pasina. Alright, ndezi. Zvababa, sutu yababa 300 years. Sutu 300 years. Yet 50 years. Ukangeze wewe manono wewe. Sutu yababa $300. Yet Ukanete musikazwa mwezi au. Taifanira kubuditsai panze Ukanete musikazwa mwezi au. muzotai order kuremekedza mambo. Yet 50 years. Boots 180 years. Watch $30. My socks $10. Shirt $20. Tie $20. Band $10. Just 100 years. Ibadile the calculator. No result. It's unfitting here with the rope. Ndokuriwa wale